Muri pamberi penyu yakauya ichichema musipo. Tukanza mambo ngawatipatsanure nekuti nguva yareba ini ndarwara ndazorarama asi murume haana kwanonditera. Ndokuti aiwa zvino pari zvino zvindaida kuti ndinzwe kuti chii murume achisifunge nezvangu murume akati mukadzi inini pari zvino mutauro chokwadi hanaita sei ndichada. Tikadai wapa chibudisa zvinoratidza kuti chii mudzimai hauchada. Asi pari nhasi fundo zvakare hapana chero chaungakwanisa kuti utaure kuti mukadzi uchada, asi tongobata zvishoma zvauinazvo mashoko mazhinji achazotaurwa namamwe kuti shuwa here wakuroora waunoda wachiroorwa uno waanoda ndobva asiya mari yake panapa igukuru. Takadai Mupfumbati chidzoka ina Juliet musi wa14 mambo varipo vakupatsanurei kuitira kuti Juliet wanomuwana iye Mupfumbati wanomuwana amaoneka smart kawaya na Juliet nazo ndike kuratidza kuti hakutoda kuti abude muno mane ane vake chakamira. Saka Juliet vabereki vakafundika kuuya kakawanda vachisheri ndobva pazobuda dare kuti sekretari wakazoenda here kuvabereki vavo wakati Alright. Saka vanga vachitanzwa kuuya bati vazoenda kumamwe baba. Ndataura namama vati tiri kuenda kuchechi ndachitoda kukonfirma zvataurwa naSecret. Ndakanzi tiri kuenda kuchechi nekuti ndavanyembero kuti ndiko kuda kukuonai. Zvikanzi unorara kana kuti tiri kuenda kuchechi. Ndaziva tsiko rufu rwekutauro ungamukudzimenda rufu kundikakuyopedzisa nyaya dzangu. Zvikanzi hatinombosvikirwa neshoko iroro ndozvavanyembero. Pari zvinezvi takazotarisa mukati mashoko tangamire pamusoro Juliet ari pamusoro pemakore anotenderwa nehurumende kureva kuti kana arambwa nomurume uyu saizvezvi Juliet ane kodzero yokuwana rubatsiro chero kwaanoda chero panzvimbo yaanokwanisa kurarama ari, nekuti hurumende inongotendera kuti kana wane makore anodarika 18 years une kodzero yokuzviriritira. Saka kuzviriritira hakuzi kutenga sipo asi kuti kuona kuti pandingararame ndichifema zvakanaka ndepapi. Saka ndo shoko rokutanga changamire pamusoro pemhuri ichokwadi changamire. Saka iwewe mukomana chienda unoudza vabereki vako kuti mudzimai handichada.
vakaunza musoro ravo vakaritumira. Saka nhasi uno vauda patsanuro kwamuri kuti Juliet asununguke, awano anomuwana uyo anorora, vasarambe vachifungirana kuti dzimwe dzenguva ndakadai ndenge ndapara mhosva. Chokwadi mama. Juliet warambiwa nhasi nemurume wako kutsvaga anokuroora zvisina kudiwa zvokutendera waparina zvisina muroori wavo yaanoroora. Changamire vanopatsanura vaviri kuti Juliet asunungurwa nemurayiro kuti kubva nhasi achibuda panze anomudawo akukwanisa kutora phone number vachidanana nemurume wavo zvakare asunungurwa nemurayiro kuti akukwanisa kutora mukadzi waanoda pasina anomurambidza. Imbonyararai arikuda kutaura nasekuru wake naChangamire. Sekuzova munoita Changamire kuti vabereki vangu handikwanise kutaura navo nezvikaitika. Murume uyu handina communication naye yakasimba nenyaya yekuti even panhamba akandibhloka ndotaura nemukadzi wake. Kana ndichida chikafu chemwana ndinotosvitsa mashoko nemukadzi wake. Kana akati handina rimwe pawa randinoita rekuti chikafu chiuya nenguva kana sipo iuya nenguva kusvika iye akudawo kuti wochiwe mutore. Asi mushonga chero mwana akarwara, saka changa chinyanyokumbira ndechekuti pave netsamba ine simba yekuti ndisanetsane nawo baba vemwana ndikwanise kutura akwanise kuchengeta mwana uyu nemaintenance inobva kwamuri nekuti kumapurisa kuti vanogona kutanga kutaura nhoroondo dzekuti anonzwisisa chichi akwanise kuchengeta mwana zvisina kuti ndinetsane nemukadzi wake kana iye kana kufonerana zvakanyanya nenyaya kuti haadi kuti nditaure Changamire apetsamba asi kuti vanopa shoko murume kuti iwo zvakarambana nomukadzi mwana wayo ada kumentenawo anoona nokuti iwo futika kuti iwo ukazororewawo futi mwana uyo aripo uyo anenge akudzimurwa mari yako vakijewa nechikomba chisakakurawo kuti mambo vanongopa shoko ravo kumuchinda uyu kuti anofanira kunge iye achimentera mwana uyo. Ndotsamba yako Changamire kupa shoko kumwana. Msoro Changamire. Nini mwana ndinochengeta. Handina kubasa kwandoenda ndototsvagawo. Asi pandienda wana iye andozviziva ndakatowana ndotomufonera kuti utore chikafu chemwana. Kana ndatoomerawo wakati handisisina chakati ndotokwanisa kutomuudza kuti apa zvinhu zvechi asi ndawana asina kawana ndinoenda zvokuendesa ndinoendesa shuwa. Asi uri kuchijazwa rei ndizvo zvendinge ndichidya Changamire kuti mwana wavo usisiri panzvimbo uchiri naye vananga akasi vazikuitaurikona kuzokupa tinozomudirecta kuchienda kwakati atiti kuzokuumira manibvunzo ningowakena mwana ndochengeta. pamwe mashoko ndiri kuda bheti remwana ari kurirambira chichi mwana ndiwavo akatichengetesa meguru vake ine handikwanisa kuti ndakada kuita mubvuwa nemwana pane panobvunzwa bheti kune zvimwe zvanei chida kuitawo iye akurirambira saka handiziva kuti zvinokodzero here kuti iye ndiyakuti mwana asati asvika 18 years. Nyaya yakati kuti ndimunyime birth certificate remwana kunga nyaya yedu yanga isati yapera akati ndipe birth remwana ndida kutoresa mwana passport ndaenda kunze kwenyika ndozvakaita kuti ndimunyime birth certificate ada kunze kwenyika nemwana wangu tisati tapedzerana. Asi birth ririko ndinomupa Wanzwerero ati ndosakatakunyima bheti kuti iwo waiti kuenda kunze kwenyika imi muchiri kudanana musati marambana. Aida kuzvizisa Changamire.
Wanda. Pakanti apa Makomo village. Waenda kunyika yo ushukura mimi. Aida kubvunzisisa kuti kuri di. Tikanda itida kutoresa license. Alright. Tite ingwa yekuchakapinda. Right, judgment. Mambo nedare waedza kumbaimba yevaviri. Juliet Nyamuru murume simba rashe mupfumbati aramba mukadzi nekumupa gutiro re$50 wanano yevaviri vapatsika dzedu namambo kandeya hamuna muchadzwa kwamega street handiti customary marriage tinokudzwa nachief aiwi parizvinoso kuti ari kuomewa kuenda kunomutora kwaari kwacho naye amaimbo kugara kuti iko koenda iko abereki venyu handi mapora inonetsa manje paano kuhandira navo pamusoro echakapita tainzeve regai kutaura zvakawanda tichaiwanwana pamusoro echakapita ini ndandida kubvunza kuti musikana uyu akaramuirwa kune uyo handitori ari kune munhu ari kumurapa iye zvino haachakwanisa kudzoka kumba handitika takumutora semwana akarasika baba vagoni here kuuya vachipupura mudare kuti zveshuwa-shuwa mwana uyo havachamuda vapupura mudare ramambo munomu mambo taakuchitsvaga kana maorganization anogona kubatsira mwana upi uyo izvi zvokuroorana kwao neuyo kana achitya uyo kana achizomuda anomuwana kana ari kuorphanage orphanage kunoroorwa vanhu vachitoenda misha yavo vakazodiwa nevamwe vanhu izvozvo zvakanaka changamire asi chapanoita ndechekuti kuti isusu tiite basa rekutsvaga maorganization panzvimbo yakafanana neiyo kutoziva kuti ava vanhu ava vakatobvisa pfuma kumba uko hazvigoni mira tibatsire chiripo ndechekuti uyu mukomana kana asisada mukadzi uyu anongotaura kuti handichada asi setup inogona kunge ichizomuti iye ngatiti izvozvo ipapa haasi kuda kubudira dare handiti ehe isusu tinongotaurira uyu kuti iwewe zvinezvi kana pasina dambudziko riri pauri handiti ka chirongedza mudziyo wako uchidzokera kumba kwomurume wako muzvikunda here ambuya kana usina zvidambudziko rauri kuti wewe iri nawo ndava kunokubatsira unenge wakudzokera kusvika ndakuenda kumurume wako nguva yandakamirira ndakatarisira kuti ndizosvika pakukwira dare yakarembesa mumwe wangu akatoroora tone mudzimai wake saka zvinonetsa kuti ndisvike kunotitanga kutonge kutsvaga dambudziko pane rimwe saka zviri nani hangu kuti pakabva pandarwara asi iyo kana akasununguka asadiwa pakarwara mwana uyo anga akarwara ari kumba kwangu ari kumba kwako vabereki ndobva vamukumbira aiwa mira akarwara ari kumba kwako mukadzi wako ndizvo tobva akumbirwa nevabereki kuenda kumurapisa vabereki ndo vakuti hasisiri mwana wedu asi uri kumuda mukadzi wako akukungaire vakaramba mwana wayo kuti mwana wayo hatisiro wavo hatitika habveri kuti akazvavanana hazvizikani vakamuramba but nhasi nyaya yamajeka uyu akaudzwa navabereki vacho kuti uyeyo kana afe aite sei kana iwe wamuda iko kusateere ndizvakaudzwa usateere kunanga kwariko
Iwo kana wachikuwa mtera wewe mtoraya kumapakupa iwo utazvizira kana kufana kana sai iwo uchazopedza wegani. Andika. Kura kuti already akatoudza bhararo kuti tiyairese. But isi kuti tiboda kumbatsira uyu kwa. Mabasire kuti ndokumuti uyu kwa. Mangora zvinokunetsa. Kana wewe uchingenda kumuripota. Asidari ndokona kusungwa kuti kana wewe kwazvanata zvaiva zviri pauriwo kuti wewe mukupure wewe asunungukekawo. Kuda achienda kunotaura kwekwe kukunzi arenda kulewa kadika zvozikana kuti ndokwakita se ndokwakuye nokuti iwe unenge uri chinhu chaukasiwa iwe chakutambudza mangwana kana chaita se nokuti mwana aenda kubatsiwawo plus pane mwana akawa sori changamira tingataura tichiti ishokwadi vanhu vakatokuhwara kwepamainini vaihwara akahwara ari vabereki vakumbira kuti uchitipawo mwana mudzimai kuti fambe vafamba ikoka inoti nyaya imotoiziva toiziva vafamba ikoka hamene zvavakazoitana kupi koko taxipo zvino ndozvakuzoti uyu achirangiwa nevabereki kupi isi kana mashina kutara kukana uye iwe unganga chakabhuya muno mweza kuti mango tichedzera vabereki vayo kuti vaikunuka havana kuuya saka chakazoita choti isisiwo kumbawo tine takamira kuti murorachasi achauya but vabereki vakarama vatizoma ndingatibatsirane mazvaka kana dai vakanzi mwana mukadzi ari kurwara ari uko kuuya anouya kana pane vanhu vari kuziva kuti tichazoendesa but azvizvo zvazvimise mhani mimi kupota muchiendawo kunoona mhuri kuti uya azosvika pakukwidza dare upanzwisisa saka nyaya yese iri kunetsa yazopa kuti uya auye kudare inyaya yenguva yekungotiwo zii ndiye zii vanhu muchakwanisa kana kucommunicata naye ari mwana wabereki ari mwana murume ndosaka mwana azotizira kuna mambo panzwisisa dzimwe nguva changandaendekanyeka asi last court ndandiri mhano yamabhara ndakataura ndamainini dzimwe nguva pandiri muzikuru takataura munenganiwe tingatonoke nii pasara saka ndaachiti ndikopedza kutaura zvakaitika maini chimabvunza da simba andokutitera anotouya amaini vachinditaurira ndakandisirireka tina vakomangwa akawanda sibana kufambidzana idzi nyaya dzimwe dzihadisipasa kupinda vanyima dziri but vabereki vemudzimai ndo vakarapa mudzimai saka ini chandachikokumbira idzi nyaya idzi ndozovaviri ivo pachiziva vari vaviri ndo vanozivana isi kusadi kwetete ngori masapota alright ndingaiti ngodeso pari zvinezvi mukadzi wanu uyu pari zvino ndio mninyi newako kutenda mukadzi wako izvozvo kungotenda izvozvo mukadzi wangu kureva kuti utorera chimwe chinhu chaunacho chakatokusungirira kugara kuti munhu wese ari kutoziva mukadzi wako iwewo pachizwa kutopupura mukadzi wangu handiti saka unofunga kuti shoko rate zvara rinovhidiwa here kana dai akanzi asangana nezvaasangana nazvo kuti iwo ubude pakuzi kumurume wake isusu chatachikumbira udare taikumbira udare isusu hatisi kuramba mudzimai kandi kampuwa but chikumbiro chekuti champuwa dani ndosati achikumbira state sinzi yakapindira kare ndizvoka takadati idzvakenyedze kuti panyatsokubuda zvakanaka ndizokuti wane matangiriro yemudzimai wedu isusu hatisi mururama asi changamire ngawapindiri isi changamire manje havagoni kuenda kunurura mwana womunhu angaro kumuti uya kuno uende kumushini iwe vabereki vakaita mamwe maitirwa zvaitwa kuti handiti uyaitwa mukadzi handitira baba vaya kana vakashedzwa kudare vakaramba kuuya vachiwira nyaya iri mumarekodzi handiti uyu mwana wamambo mambo ndomunhu wese sekutaura kurikipawa zvoma pakuchitseketudza kuti kana yadai chendisisi kutaura kuti nyaya yawo takaibata yakadai zvechokwadi parikupurwa kuti baba wakaramba mwana handiti chatona changamiri iyi nyaya ngaipfuurire mberi towana changamire woitora tsamba kana kutumira shoko rinomupurisa kana renda kunoshedza vabereki vake vakarangama vauye vamurambe pamberi papanamo mirai yenyu zvomu taakuti tichipedza basa right nyaya iri panapa ndeyekuti Juliet ari kuti iwe uri kufungei nezva
kwete zvabereki. Ngana vabereki vasiri vari kudiwa. Vabereki vari kudiwa pfungwa dzako newewe kuti iwe uri kuti ine zva. Saka iwewe zvinezvi toda kuti titi iwewe panapa toda kuwana zvatiri kuti zvauri kuti iwewe ndo zvauri kubva mupfungwa dzako pamubvunzo wabvunzo nomusikana wako. Mukadzi wako uri kumuda. Alright. So mukadzi wako uri kumuda. Une mukana ere kuti mutakura ende naye kumba kana kuti amusorera. Asikana kuti wacho. Kumutakura. Pane kuti kumutakura. Ndisina kuchenurwa nevabereki vako vakandifira mangwana. Nomisa baba musikana wako vanofana kusamonwa vasangane nomukwasha wau handitika tione kuti vari kuramba mwana wauda vachamuda here isi towane matori ateta Juliet ave mwana wamama then isi tozondoripotwa kuti uyu mwana akaramba wana vabereki vake inodhedzera tinge takasainira kana mukazoramba nazo nyaya isi nyaya tera wakana kutosa mashoko yakashitauri kuti mungandibvunziro here kune mai kuna maini bhozi pangu achitava ndachitosa ndakagara vaitara nenguva yandagara izvona vanogona kuva nemumashoko yavo kana kufuura kwakawandaakarosaka kuti kana padaro manje kutoenda kadzimwe nhapa dzinge saka yokuti isina samunwa atizvaonene nemuwe paramba tinzwe kuti atizvaonera kuti kana tasarendewa torodza kazvidisi tojamana saka next quarter kana iye iweyo musikana iwe mukadzi iwe wakutozvinyirira makore mangani 22 watokura asi ndikachingirira zvauri kudzedzereka uchidzedzereka soka tichenjerera kuti mbambo yako mudzengere wawatomwana Amone mdale. naiye wachakaramwa wacho angachimudengiri wacho tinongomuda futi papa vese ngaoivona pedzinya aya usati wakutongera pfumbadzi urikupedzewa nyaya iwe ana zvaari kuziva case referred to 31 and